Good morning, good morning. Thank you so much for joining us this morning. My name is Reverend Madzime. You are joining us on our daily program, the Daily Prayer. What a wonderful day it is to be together and to hearing the Word of God. Wherever you are watching from and wherever you are listening from. Yesterday, Takatanga a topic about worry. And this morning we want to continue with that, but as usual, tinamati especially about the topic yatiriparidza nekudzidzisa pamusoro pezvayo this week. Tikumbire Mwari, vatikumbire Mweya Mutsvene uye pakati pedu, tikumbire Mweya Mutsvene utitungamire, tikumbire Mweya Mutsvene ugare matiri. Tinamate mangwanani ano zvikuru sei, tinamate tikumbire Mwari atiregerere matadzo edu, tinamate zvakare pamberi paMwari, tingowane mukana wekuva pamberi paMwari, wekuva mupresence yaMwari mangwanani ano. Tinamate biri yose nekukudzwa Baba zvinoya kwamuri mangwanani ano. We thank you, Almighty God, for this time, for this opportunity of praying. Tinonamata Baba kuti nyasha dzenyu dzive pakati pedu mangwanani ano. Father, we praise you, we honor you for your goodness and for your mercy. Iva inesu Baba mangwanani ano, even as we are learning about worry, even as we are learning about overcoming worry, even as we continue to learn in our lives, oh God, to trust in you, to trust in your word. Tinotenda Baba mangwanani ano kuti nyasha dzenyu dziri pakati pedu. Tinokutenda Mweya Mutsvene mangwanani ano kuti muri pakati pedu. Tinokutenda Mweya Mutsvene kuti muri kutitungamira. Tinokutenda Mweya Mutsvene kuti simba renyu rinoramba riri pakati pedu. Chirumbidzwai mangwanani ano, chikudzwai Jehovha. Zvatakutaura shoko renyu ngarititungamire, shoko renyu ngariti-inspire, shoko renyu ngaritipe simba. Tiri matirimo Baba, in our situations and circumstances, we bless you and we thank you that you are with us. Na Mweya Mutsvene. Amen. So yesterday I started teaching, tichiparidza pamusoro pekuti we need to trust in God. Scripture imwe yatiri kushandisa iri kuna Matthew chapter number 6. Matthew chapter number 6. Takaverenga kubva verse 25 through to verse 34. And yesterday I tried by all means kuti ndipe a background yekuti chii chazopa Jesu kuti aparidze kana kudzidzisa pamusoro pekuti vanhu vasave nekufunganya mukati meupenyu hwavo. Tikatoteerera mashoko anga ataurwa naJesu, dzidziso yanga apa kumashure, ari kutaura pamusoro pekutsaura, pamusoro pekuvaka ukama, kuti chii chakakosha paupenyu hwedu, chii chatinosarudza, toda kutevera here Mwari kana kuti toda kutevera pfuma yepasi pano, serving God or serving mammon, the love for God or the love for material life, or the love for material things. That is where we find the argument inovyataurwa naJesu kuti we cannot serve two masters. We have to choose which master we want to serve. And as Christians, I want to believe we always want to serve God. We always want to serve God. And our desire inside of us is that we may be able to serve God. But as much as that can be our desire, but sometimes we are swayed. We are swayed to seek after material things. And our life as it is, inovyatanga kudzingirirana every day, every hour, every minute, as to how much we are going to gather for ourselves, how much we're going to have, or how much we don't have. So, as we try to overcome worry, tichiedza kurwisa kufunganya. Today, I'm talking about trusting in the Lord. That is one way of trying to overcoming worry. How do we go about that? We are going to read Psalm 37.
Mapisarema chapter 37 kuerenga kubva verse 3 kusvika verse 7 and ndichangoverenga nekukasika pano. Mapisarema chapter 37 verse 3 to verse 7. Mapisarema chapter 7 chapter 37 inoti trust in the Lord and do good, dwell in the land and enjoy safe pasture. Delight yourself in the Lord and he will give you the desires of your heart. Commit your ways to the Lord. Trust in him. Trust in him and he will do this. He will make your righteousness shine like the dawn, the justice of your cause like the noonday sun. Be still before the Lord and wait patiently for him. Do not fret when men succeed in their eyes, when they carry out their wicked schemes. Amen. So, the idea here is, kana tisina kuvimba na Mwari, kufunganya akungabvi pakati pedu. Kufunganya kunotobva chete pakati pedu kana tichinge takwanisa kudzidza kuvimba na Jehovah. Panapa ndira kuverenga in Shona. I always love reading the word of God in Shona. I like how simple it becomes. Vimba na Jehovah uite zvakanaka. Gara panyika. Ushingirire kutendeka. Vimba na Jehovah. Saka chinoita kuti tikwanise kudzidzira kubvisa kufunganya pakati pedu ndokunge isusu takwanisa kuvimba na Jehovah. Ende mashoko iwayo kunotaura kuti kuvimba na Jehovah anoita kunge mashoko akareruka asi ari mashoko akakosha. Tiri kuona panapa kuti kufunganya kunoita kuti zvinhu zvakawanda zvinge zviripo. Kune zvirwere zvinotouya nekunyanya kufunganya. Vanhu vanopedzisira vazviuraya nenyaya yekufunganya. Vanhu vanopedzisira vaparara nenyaya yekufunganya. Vanhu vanotoluza zvakatowandisa nenyaya yekufunganya. Saka shoko raMwari parinotouya Jesu achitaura kuna Matthew chapter number 6. Achitaura abva kutsanangura pamusoro pekuti hatikwanise kuti isusu tide Mwari tigodawo zvakare pfuma. Tinofanira kutosarudza pakati pepfuma nekuda Mwari kana kuti kushandira Mwari. But isusu hatisi kutaura kuti vanhu vanofanira kurarama vasina zvakavakwanira mukati meupenyu. Asi zvokutaura shoko raMwari. But shoko raMwari riri kungotaura kuti kana tichinge tava vanhu vakuti vakuda kunamata Mwari, tariro yedu, chivimbiso chedu chinofanira kunge chichiri pana Mwari. Tariro yedu inofanira kunge ichibva kuna Mwari. Kana tadzidzira kuva vanhu vanovimba naMwari, zvakureva kuti kufunganya kwakuchibva nekuti upenyu hwedu taugadzika mukati mamaoko aMwari. Saka chinhu chekutanga ndechekuti chii chiri kuna Philippians chapter number 1 verse 6. God will at all times complete what he has started. Mwari vanopedzisa kana kuzadzikisa chinhu chese chavanenge vatanga. Amen. Saka zvotora izvo kuti sika kwakaita Mwari vane chavakatanga matiri, ende mukuvimbika kwavo vanozadzikisa zvinhu zvavanenge vareva. Amen. Mwari vakasiyana nevanhu vanotanga zvinhu vozvisiyira pakati kana kuzvikanganwa kana kuzvitadza kuzvipedza. But Mwari kana vachinge vatanga chinhu, he will always complete what he has started in you. Amen. Saka whatever is happening mupenyu hwako izvinezvi, kana chichinge chakatangwa naMwari, Mwari vanotochiona kusvika kwekupedzisira kwacho. Mwari vachatoisa maresources munzira mako ekuti chinge chisvika kwekupedzisira. If it is a business that you have started, kana riri muvision nemupurpose yaMwari, God will see it through. Amen. Mwari vanotoziva mhuri yako pairi zvairi kuda, vana vako kuti vafanira kuenda kuchikoro. Iwe basa rako nderekuvimba muna Jehovah nokuita sekutaura kunoita shoko raMwari. And God
is going to see it through. Amen. Nekuti Mwari, he is not man that he should lie. Amen. He is not man that he should lie. So whatever he has purposed, whatever he has said is going to come to pass in your life, is going to come to pass. Amen. But the important part is Philippians chapter number 1, verse 6. God will always accomplish what he has purposed in your life. Amen. So sometimes our worry is am I going to be able to finish? Am I going to be able to succeed? Zvichasvika here pekupedzisira. Chikoro chandatanga ichi ndichachipedza here. Marriage chandatanga iyi, am I going to be successful? Business randatanga iri richabudirira here. And we have stopped good ideas from succeeding. Why? Because we are afraid. We are worried. We have anxiety about all these things. This is what the Word of God says here. In Philippians chapter number 1, verse 6. Ndichiziva chinhu ichi kuti iye akatanga basa rakanaka mukati menyu acharipedzisa kusvika pazuva raKristu Jesu. Amen. He who has started a good thing in you will see it through. Amen. He will see it through. So tell yourself today, God is going to see me through school. God is going to see me through my business. God is going to see me through my marriage. God is going to see me through even through grief. You've lost a wife, you've lost a husband, you've lost a child. Maybe you've even lost your job in this time. But God is always going to see you through. Amen. Number 2, we are always surrounded by the mercy of God. Amen. Tikaverenga isusu Psalm 32. Psalm 32 inotichi pavesi ya 10. Psalm 32 pavesi ya 10. Many are the woes of the wicked, but the Lord's unfailing love surrounds the men that trust in him. Amen. I'll read that again. Many are the woes of the wicked, but the Lord's unfailing love surrounds the men or the women who trust in him. Amen. Saka twakawanda zvinoitika mukati meupenyu, zvimwe zvinokonzerwa newakaipa, vamwe vanotifungira zvinhu zvakaipa, vamwe vanotirongera zvinhu zvakaipa. Amen. Imagine how many things zvinorongwa naSatan pamusoro peupenyu hwako, zvakaipa zvinorongwa nevanhu, zvakaipa pamusoro peupenyu hwako. But shoko raMwari panapa riri kutaura pana mapisarema chapter 32 pavesi ya 10 kuti kunyangwe vanhu vakaronga asi Mwari vakatizadza nerudo rwavo. I'll read that again in short. Akaipa achava nenjodzi zhinji. Amen, amen. Akaipa achava nenjodzi zhinji, asi avo vanovimba naJehovha achakombwa netsitsi. Amen. Saka dzimweni dzenguva patinotya, tinofunga kuti tiri tega, tinofunga kuti we are alone. There is no one else out there. There is nothing else out there. Life has ended out there. But as we understand the scriptures say, if we understand this, we are covered in the unfailing love of Jesus Christ. Amen. We are covered in the everlasting mercy of Jesus Christ. Amen. It might seem insurmountable in your life. It might seem like the end of the world. But I can assure you, like the Word of God is saying, we are surrounded by the unfailing love of God. Isu tikavimba na Mwari, rudo rwa Mwari runoramba rwakatikomberedza. Amen. Rudo rwa Mwari runoramba rwakatikomberedza. But akaipa achava nenjodzi zhinji, asi anovimba naJehovha achakombwa netsitsi. Amen. Zviri nani kukombwa netsitsi dzaMwari pane kukombwa even nematerial things, because material things will rot. That is what Matthew chapter 6 says. Material things are going to be destroyed. They are going to end. Money ends, friendships end, relationships end, houses end. But the everlasting love of Jesus Christ never ends. I'm loving this morning. It never ends.
So you are covered. I want to rest assure you this morning. You are covered by the mercies of God. When you are about to worry, tell yourself, I'm covered by the mercies of God. When you're being overcome by fear, tell yourself, I'm covered by the mercies of God. Sometimes, that's point number 3. This is important. Sometimes we are not going to have all the answers. It's a reality of life. We are at one point or the other not going to be able to have all the answers. It is normal for you not to have all the answers right now. For some of the matters and issues that you have that surround you, you have no solution whatsoever. You do not have an idea what the chapter say. You have no idea how you're going to get out of this. I sometimes go through that. I go through situations and circumstances where I don't even know how it's going to end. I try to find ways and means, and yet still I hit a brick wall. I don't have a clue of how it's going to end. What does Proverbs chapter 3 say about that? You see, I know of people that always want to be in control. I also want to be in control. I want to be in control of my future. But sometimes worry, wonder who say you are responsible. You act as if you are responsible and yet you are worried. Anxiety pushes you. It pushes you to places that you never want to be. It pushes you to do things that you don't want to be. And before I even forget, there is nothing as dangerous as being desperate. The moment you get to the place of desperation,